Prophet Magaya vadzokera zvekare mukoti nhasi kune zvakawanda zvanga zvichiitika but vangoti vachingopinda I don't know but kupinda kwacho mukoti kunenge kuri paview once manje because isi zvatonoziva mwana chingopinda mukoti unzi chimbomira chimbogara unozodzoka time like zvakaitika kuna mwana now yaProphet Walter Magaya yakamira yakadai swei. Magaya and his wife Tentai leaving the Harare Magistrate Courts. Their matter has been postponed to December 9 on both records to allow the state to complete ongoing investigations and record outstanding statements. Defense has consented to the postponement but placed the state on notice, hoping to be finished with a trial date on December 9. So nyaya iripo ima investigations avari kutaura kuti investigations ndo muri kunzwa aya achinzi kune investigations ari kuitwa ari kuzorohwa chichichichi kana pana akarepwa na Magaya ngawe kunoku vachisa mafone number kana pana ari kuti akavharwa akadidi ngawe kunoku like apa inini ndakatomirira kuona vanhu vazhinji vaitaura kuti Magaya akati vhara mastands. You know, kuvharwa stand achisi chinhu chiri easy guys, achisi chinhu chiri nyore, chinhu chinorwadza. Totaura futi vanhu vari kunzi vakarepwa vacho na Magaya. Kurepwa achisi word diki rekushandisa pazvinhu. I don't know kuti why vari kutadza kunyatsobudikira vanhu ivavo because vanzi state chiri kugadzira nyaya dzacho. I mean, inini what I believe and what I know is that these guys vari kugadzira something. Okay, Magaya wacho wabvuma here to turn on a new leaf, wabvuma here kuva chisikwa chitsva, wabvuma here kudance according to the tune. Because remember, vanhu vacho vari kumhanya chinhu ichi vane nharo dzisingaite. Vanhu vacho vari kuda kutungamira chinhu ichi chavari kuda kuti chisupport kwevacho vanodziya musoro zvakaipa. Nyaya dzepolitics ndo zvadzinotonetsera zvokuti wamune muchifungira ndiye ari kuchimhanya asiriye. But wacho anenge ari panyanga anozoziva kuti ningi ngatimubate pakadai so. And I heard kuti this guy pari kudzvanywa kudai so the next target is Prophet Makandiwa. Prophet Makandiwa arunzi but Makandiwa he is safe because munhu wekuti anokurumidza abvuma asi munhu ari loud zvekudaro anonga achitoita zvinhu zvake ma meetings atati inini gandikudze kuti why ndiri padhuze na president ndakazemberana na president chichi. Nyaya inozorwadza ndeyekuti pane nyaya idzi like zvamuri kuona Magaya angopinda vangoiswa ndigirikini yake mukoti make iyi yanga iri paview once ngoti kungopinda nekubuda akutodzokera kunoita madhiri ake. We have poor people like madzibaba veshanduko. Those guys, the poor guy kupinda mukoti past 8 unosudzoka time past 9 unosudzoka time half 11 unozouya half 2 right unozouya musoya kati watombopinda ka 2-3 zvinhu zvinorwadza kuti saka varombo vacharangarirwa nani makotsi acho akutongotanga eva pfumi ekuti makotsi acho alright iko zvinezvi muZimbabwe makotsi akutanga akagadzirirwa kurerutsira vapfumi. Kana une mari wakatogadzirirwa koti yakagadzirirwa kunzi ucheneswe mhosva yako ndozvazingakugadzirirwa kunzi ukapara kunze unobva yakoti bvenzi iwe ana mhosva wemusiye yakadaro. Kana uri murombo ukatoita watoita kachero usina kunyazovhura hombe kungotorwa wakatoendeswa kujeri. Come on now, tinoenda kupi zvinhu zvakudai so. But I am not against Prophet Walter Magaya. Ndikutraya kutaura nyaya ndakabalanza. Kana uri munhu ari kuteerera akadzikama unonyatsonzwisisa kuti even Magaya wacho tinenge tichitotaura anofanira kubatsirikanawo futi because haungafire nyaya yekuti hausi kuda kuti paitwe nyaya dzeningirikini dzedze wotobatanidzirwa nyaya dzematongerwe enyika wobatanidzirwa madhiridhiri ezvigananda wonzi iye ndiye arida kudziya musoro asi nyaya dzekuti munhu ungatonzi life yako yakutoitwa miserable because of these guys. It doesn't make sense at all. But vanofana kudzidza chidzidzo. Zanu PF haitambwe nayo haidyiwe nayo. Siya vakadaro usadye chinhu chezanu. Ukatonzwa kuti zanu iri kupa vanhu kana mari ramba. Vese vari kupiwa tumota twezanu vaya I feel sorry for you. Ndirikuona vafana vamwe vechidiki vari kwemazuva ano kugadzira ma-affiliates akasiyana-siyana. Hanzi kuzvinoti ane ma-musicians for ED. Kungoimba mbijana kungoona kuti munhu apera asina relevance. Akuda kutotsvaga kuda kunomukira career yake kuzanu PF. Before you do that, think kuti okay ndisati ndaimba zanu PF yacho yakadii kumboya kandidiscover ndine talent. Koti mimi ndimati zvonoti mukufila kunge mune matalents makuenda munoda kunokanda matalents acho kuti muda kunosumudzira ED hanzi musicians for ED. Chii chakadaro ichocho? Ever since ndapi matalents amakamboona mimi in real life achipromotwa naye ED because kana totaura kuti munhu ari kupromota talent anofarira matalents munhu anotanga kuvasimudzira asati atombo president achitori kumashure kungatarisei achiri minister of defense asati atombosvika kwese ikoko
achingoriwo just an ordinary member of parliament, achingori just an ordinary member of ZANU-PF kumashure kwesoko, akadii kuti ndikirikina achiri ku state security kwekwe, akadii kuti anga achiuya achibatsira musicians. Alright, pese apinda ngatitaure kuti acho paazopinda pachigaro pacho akadii kuuya achizoti ndakuda kuwa promote, but because paitwa chinhu ichi chakuda kugadzirwa zvekuti takuda kuenda ku 2030 ichi ndo chiri kuguririsa mwana wese musoro ichocho. Kwangonziwo hausi kuda kunzwa zve 2030 uya kuno musoro wake mundiro ndiwani wakamira papi sedha uri prophet uri anhu wakutonzi John the Baptist wepaZimbabwe. Magaya anga kutokwarira magara, Magaya nemafarira anoita ZANU aya wotonzwa kuti Magaya ari kutongotwa sangweji kuiswa pakati pechingwa osanganiswa pakati pechingwa chezvigananda. Zvakaoma, but anyways sekutaruka ndazviita Magaya anzi anodzoka kukoti musi wa 9 December. I think ndingazotaurisa muri yeZimbabwe ndo zvaitika nhasi. Ndangoti update iyoyi yakakosha. So before I disappear, zvakakosha futi ndoda kugara ndangokuzivisai kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako obva wavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti start permit, pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Vabatei, namba dzavo ndaisa pascreen, contact him panhamba dzavo idzo, vanokubatsirai vari kwavari uri kwauri. No work permit, no problem. Zvokuswera muchitambirira mari dzenyu mumaakaundi evamwe vanhu zvezvo chiti handina bank account dzanyaya dzekare. Ndatibatai Mukoma Owen, vanoseta order yacho, vanokuitirai. Contact him, musazoti handikutipirei madhiri mamwe anoita kuti zvinhu zvibudirire mulife.